questions and one of you can win yourself, not one of you, maybe 3 of you will win yourself some CDs, okay? Nyarazi Nyambare Vuku is a Harare-based singer and songwriter. Drawing inspiration from traditional folk styles and performing with homemade instruments, Munyarazi addresses the African Ubuntu and humanitarian issues through his music. Isn't he a good man? He has toured internationally, performing with numerous world music ensembles featuring players drawn from across Europe, America, Asia, Russia, and Africa. And then I quote Munyarazi says this: I believe that music should unify people and impart positivity. I'll take it again. Munyarazi says, I believe that music should unify people and impart positivity. If you have not greeted the person next to you, the spirit of Ubuntu has not yet touched you. So that means you are in the wrong place. The spirit of Ubuntu should touch you. You greet the person next to you, what you must say, Magabi, Linjani. In the spirit of Ubuntu, as inspired by Munyarazi has toured and worked with several musicians all across the world. Because of that, we gather here today to celebrate him, to encourage him to continue with his gift. Because we're celebrating, I want you also to give him a pat on his back and say, you can do some more, Munya. Okay? Nagachita nichimuna changu ichi achita zino vanhu vachauya kana kuti hapana arimbo yatingori tega muno ndakadaiwa chimuna kuona nyaya ikuwa ise kuti tite full house kwete pari nyaya iko ndekuti ticherechedze kucherechedza iwo kuri very important. At the same time muona kachinumuna mai vauya kuzotitsigira avasaka mbosvika pano but nhasi vauya izvozvo zviri very important. Saka ndoda kutendai mese nekuuya kumaita damba refuronzi ngatidanane marakidza rudo chaiwo. Ndine madzisawira angu anditsikawo, ndina mukoma wangu vatsika titsika tata ne long time sambonana but he came. Andikakupedza imese nemazita asi ndokokutendai tiri pano pamushato vamutukudzi tichinyanya kutendai unzo usamanyanga nekuti kugara kwataita kwese munomuka hapana kana mubhadharo mufungi. I think tofana kuvatendawo nekudhura kwazvinoita zvese zviri kuunyaunya zvatikuona izvi asi tangonzaiwa munya come and launch your album. So thank you very much.
Namwe fura ndoko atukupaura nasi. Muchange muchirinzi wariri sezvari semaririra nemaridzira ndiri kuita ndo maririra achange ichiita. It's solo, it's a solo album. Idamba refu. Kana ndakadediketera iwe muteereri kuti uzwe sematangira andakaita semuimbi. Inini gitari rangu, inini mbira yangu. Ndisati ndane chikwata. Umbonzwa zvakadaro ko zvakaiteiko. Muna namai here. Ana mama vari muno. Ana mai vari muno here. Ururu iyo nderwenyu ana mai. Kana muziva vanoda ruzivo.
Unondikoshera saizo damba refu hili nekuti Mswana akatanga kupinda mu studio raive gore ra 2014 kutsikisa iro damba refu irori asi nguva yese ranga risati rasvika pandaifunga kuti nini rinyatsosvika zvichisanganisirwawo zvakare neguidance yemamentors andakapuwawo muupenyu hwangu kusanganisira vabereki ndovekutanga zosanganisirawo chaizvo vamwe vaimbi vandinoshamwaridzana navo avo ndaimboteererawo navo vachindipa mazano asi nhasi uno razosvika pandaida kuti risvike damba refu iri. Saka rwiyo rwatichaimba iro runonzi ngatidanani ndo pane theme yealbum redu runonzi ngatidanani.
uchacherechedza kuti kana uchinge wane CD wakudhiraivha CD racho rine mweya wekuti unoona kuvarairwa ngoni kana mafuta watsika zvaizvo waurwa pasi saka zvinoda mbichana in a red ribbon, a Valentine special to you. I now declare the CD launch on and over. I am opening it to you all. Thank you very much for the day. Thank you. Ini samai ndinongoti mamwe masitari tinopawana sokuti munyaradzi imise nyika muchanyaradzwa namunyaradzi. Mashoko ari kuimba achatonhodza vanotambudzika, achaita kuti vanorwara varapwe, achaita kuti vanotambudzika mupfungwa pfungwa dzavo dziite zvakanaka, nokuti itherapy inoimba mwana wangu munyaradzi. Saka tinotenda Mwari naizvozvo zvoitai kuti nziyo dzaachaimba ziwe marimba yenyu tatenda. Ladies and gentlemen, it might seem untrue, but I'm the shortest guy in the family.
But Fortunately. and this music, akataka Form 1, grade 7 Form 1, achinyoredza prize giving day. Tichimboti is really funny. Like, we didn't know it was a dream in the making. Now it's here, and believe me, I'm grateful. We are all grateful. And you know, I'm not like this is small, humble beginnings, but tomorrow is another day. Yes. Let's support him now. Let's support him tomorrow. Let's support him forever. And on. It's just to the RTOE for now, but it takes a lot of time to embrace this kind of art. Look at Toku, Matangura Gaiti. But where is he now? His music is going to change people's lives. Now and forevermore. If Mr. Tugu was here, I would have given him my order, but I know he's with us. He's ready. So, because Vatipa, this venue, it's just because Zimbabwe is tough for now. But Mr. Tugu, in these numbers, it's the love. We are here because of love. We are the people we are now because of love. Saka, he doesn't need the whole world to team with him. Just us, we're enough. Saka, I just want to thank all of us. He was the main man, because it was kind of African music, African sound. I think there's no gift that you can give to another artist by supporting another artist, you know, which is something that is lacking in Zimbabwe, you know. So I'm really happy to be glad I'm here, and so this is the gift that I can give to Munya, and I wish you more blessings. You, Sha, Nibasara Kawan, Imeo Tnebas, Asante San. Thank you. No, I just wanted to say congratulations to Munya on this album. Yes, sir. Really? It's a huge accomplishment. It's a lot of hard work. We all know it's a lot of hard work. So congratulations for completing the album. Please do not give up. We need people like you. Music, I see if bubblegum music, it goes on and on and on. And congratulations, and we hope to hear more albums, and we want to also celebrate 67 albums. Yay!